Shamwari, uzoona were mashupiro ari kuita makushaya dhura. Ndakatoti arumeka unoziva kuti izvozvi zvikunyange kuone munhu anoti ndine mari ani ndinobvuta kuti sana kana kushaya urudonedza mari zvake ana achidonedza mari chichiririka iwe nama yakaro fona ifona wangu ndinendina Honey bee, sit that. Mimi pa lounge. Hello. Hello, doti uzondiperekedza unobhadhara mvura. Ubhadhara chi? Mvura. Mvura. Ndiperekedza unobhadhara mvura kani. Uri kuenda ngoi? Maybe zvekumasikati ikoko unongori free ka. Wati mvura yemari? 50 mare. $50. $50? $50, 50. Alright. Unoishintora nditori papadeni. Baby, zvekuma time iko. Vanozoma time. Anturiko ka baby. Bo. Sharp. Ripo. Alright, bye bye baby. yato mari ke. Aira tuzviti. Kubatana pagraft. Waita basa rako wandiperekedza inhandutosvika kuti ndofamba ndegera. Aiwa ungozofamba wegere baby. Hazvitomboiti pane zvachitochi. Dai wozobiwa. Hashuwa siveiti. Anitombudi zoti baby rangu kufambe riri 1. Pane pakashata gona ndabi. Saka apo todobhadhara mvura mari. Tanzi ndine 10. Andifanira ndapuwa 40 mweri application. Bo baby. Zviri. Maskerese munhu wamwari. Chibaba ngoma oyi ndokupa yangu mari yese ecocation nepini yacho oyi. Torai pini yacho 1000 nemari yacho oyi. Koma please msadaro msori ya munhu wangu kadi mkoma. Chimsiya yandakupa mari.